vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo veduwe. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndakatanga kusangana nerimwe dambudzikowo iro rekuti murume wangu iye sikarudzi yake haichatomboshandi zvachose. This was last year ndo pandakatanga kusangana naro dambudziko iri. Ndikangoti last year munana November ndo pandakatanga kuona kuti murume wangu dambudziko rake iri ratova serious. Pose apa yaitombopota ichitomboita sekunge inomira but isina simba, but muna November ndo payakabva yazotongoti fototo. Iko zvinozvi hakusisina hakusitomborina. So zvakaitika mukomana ndezvekudai. So pane pamwe pamba pataka mbogara mune imwe location, saka murume wangu mulocation imomo ndo ainge achinyanya kuwana mabasa, ndokubva tambogara munzvimbo iyaya. Saka murume wangu akabva achizotanga manje kuwirirana nomumwe murume. Muone zvenyu mukoma, pakatanga kuwirirana nemurume uya ndakatombomudza kuti ndainge ndisingafariri shamwari yake because ndainge ndakatoona kuti ainge ari munhu ainge achifarira zvekudanana nevakadzi. Ende iye murume wangu akabva azopanduka ndokubva azotanga manje kundihurira, uye zvekare dzimwe nguva aiti kana akangobata mari yake, mari iyoyo yaisvika pakupera usingatombozivi kuti mari iyoyo yaenda kupi. Uye zvekare akabva achizotanga manje kuita hunhu hwekundirova. Saka pamba pacho patainge tichigara pakabva pazotanga kugarawo umwe mukadzi, but mukadzi uyu ainge achitoita zvekutotengesa muviri wake. Saka iye one day akazoti anoka padhoo rangu ndobva ndaregedza kupindura, but ndainge ndichitochema. Akabva azozvinzwa kuti ndainge ndichichema ndokubva azovhura dhoo akapinda. Akabva andibvunza kuti ndainge ndichichemei, ndikabva ndazomudza kuti ndainge ndichichema nekuda kwekuti mumba chikafu mainge musina. Apa murume ndainge ndamufonera ndokubva foni yake yatodavirwa nerimwe hure rake. Saka ndainge ndava kusaziva kuti ndoita sei neupenyu hwangu. Saka iye manje akabva azonditi ko wadii wangoti joinawo kumbanje. Apa ainge achirevera kuti ndinge ndichienda naye ndinge ndichinotengesawo muviri wangu, ndokubva ndaramba, but akabva azoti ainge achazonditsvakira plan. So mukoma one day akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichienda kunotaura nevamwe gogo, ndokubva tazobuda paya tikabva taenda tose. Mukomana takati tasvika kumba kwagogo vaya ivo vakabva vazoti vanogona kundipa mushonga wemupfuhwira kuitira kuti iye murume wangu asiyane neizvo zvaainge achiita. Saka gogo vaya vakabva vachizoti pavainge vachitaura vainge vachitondodza kutoti kunyange nhengo yemunhurume vanotogona kutosunga. Saka on top of mupfuhwira ndakabva ndatongoona kutoti zvainge zviri nani kuti murume ndinge ndichimusunga zvekare nenhengo yake, because ndainge ndava kuda garanti yekuti kana ndamupa mupfuhwira then iye haizokwanisa kuti ange achindihurira. Saka ndakabva ndazopiwa mupfuhwira wacho wainge utongori simple mukoma. Ndakangonzi kana ndasvika kumba ndinotora mushonga uya ndobva ndazoisa mupilo yake yaanorara akatsamira. Umwe mushonga wacho ndakanzi ndinongouisa mumvura yake yekugeza then ndobva ndachizomubikira. Saka mukoma ndakabva ndaita saizvozvo, then ndikabva ndazonzi ndaifanira zvino kuti ndinge ndichizomirira pandinenge ndiri kumaperiods ndobva ndazorara naye. Saka mukoma ndakabva ndazorara nemurume wangu pandainge ndiri kumaperiods. Musi wacho iwoyo ainge akatodhakwa. Ndini ndakatomukurudzira kuti ange achinwa doro because ndainge ndichinyara kuti ndinge ndichimuudza kuti ndoda kuti tinge tichiita bonde apa ndiri kumaperiods. Saka ndakaswera musikore wese wezuva ndichimutengera doro ndichiti inwai, because mazuva acho iwayo zvinhu zvainge zvatochinja. Ainge ava kusatomboenda kubhawa kunonwira doro kubhawa, nanhasi uno anotonwira pamba doro. Saka usiku hwakazoti hwasvika akadhakwa kudaro ndokubva ndazomuti uyai tiite bonde. Akati kabva tazoita bonde tose ndainge ndichizviudza kuti iye sikarudzi yake kana ari kunze uku yaifanira kuti inge ichizoshaya simba nekuda kwekuti ainge andishungurudza nechihure plus kurohwa. But iko zvino zvemukomanashe dambudziko rapinda mumba mangu nderekuti iye musana wake hausisina kusimba, uye zvekare akamboita
problem yekuzvimba mabhora ndokubva ndazomuendesa kuchipatara but akabva azoita right but iko zvino zvemanje haichatombomiri zvachose saka handichazivi kuti ndoita sei apa takabva kuya kwacho kwatainge tichigara kana gogo vaya ndainge ndisitomborina kana kutombotora mafoni numbers avo ndakazotomboenda pamba pacho pavainge vachigara ndikabva ndadzonzwa zvichinzi vakatama saka nanhasi uno gogo ivavo ndichiri kungovatsvaka nekuti ndo vakandipa mushonga wacho iwoyo now right now mukoma ndatova nenguva ndisingatombozivi kuti chii chinonzi munhurume pabonde ndava kupindwa hangu nepfungwa dzekuti dai ndangowanawo munyaradzi uyo anongopotawo achingoti pano nepapo anenge achingondikwenyawo achindivaraidza no strings attached because kana muri semumba hamusisina kana anything no bonde no what please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe kuti ndoitawo sei. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi mushure mekunge ndadyisa murume zvekare nekuzorara naye ndiri kumaperiods iri mhiko yekuti sikarudzi yake inge ichizoshaya simba kana akada kundihurira now kana mumba macho sikarudzi yake haisisina kana simba saka ndava kufunga kuti ndinge ndichiwanawo munyaradzi anondivaraidza achindikwenya. Zvakangoma hazvo veduwe ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka hanzi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira so that murume wangu ange achizowana simba zvekare asi hanzi mushongo wemupfuwira handidi kuti ange achirudziswa. Yo rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Ei mukoma, ndinogara ndichingonzwa kutya nekuda kwekuti ndinoziva kuti mumhuri medu ngozi itorimo ende mweya uyu wengozi mukoma ndo uri kukonzeresa kuti sevana tisakwanisa kugara kumamarriages. Inini ndini ndega mukoma ndigere kumarriage, vamwe vose mukoma vakadzoka kubva kumamarriages. Kana dziri sei hanzvadzi mukoma, hanzvadzi dzangu dzose including vekwana pamunini vana bankuru vose marombe mukoma but inini ndini ndega nditoriwo nekaupenyu kanenge katori nani. So I think kuti amai vangu vanewo zvavakazondiita kuitira kuti mweya wacho iwoyo usazoafekta inini. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekudai pandainge ndichiri kuma 15 years ndo pakashaika vamwe amainini because baba vangu ivo vainge vachangobva mukutora mukadzi wechinumber 2. I think kuti amainini ava vakangogara pamba pedu I think for about only 3 years ndokubva vazoshaika. Saka amainini ava pavakashaika ivo vainge vaine pamuviri. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekudai so amai vangu ivo vakauya one day vaine umwe mushonga wavainge vainawo. Saka amainini mimba yavo yainge ichindifarira zvisingaiti. Saka amai vakabva vazondipfurira kuti ndinge ndichizonoisira amainini mushonga wacho muchikafu chavo zvekare nemumvura. So vakangonditi kana wasvikako kumba kwaamainini vako unongoisa mushonga uyu muchikafu chavo. Kana vakati iwo unge uchivabikira paya paunenge wapedza kuvabikira unobva wazoisa mushonga uyu then zvekare mubhaketi ravo remvura yekunwa unongoisa futi mushonga uyu. Saka ndakati ndatarira mushonga uya wainge uri muchipepa bag ndikabva ndaona kuti mushonga iwoyo wainge uri mamvere. Ndikabva ndazobvunza amai kuti ainge ari mamvere ei. Saka vakabva vazondiudza kuti ainge ari mamvere ebere. Vakabva vanditi uri kufanira kuti unge uchiti kana ukazoenda kumba kwavo unge uchizonovaisira muchikafu nemumvura. Wazvinzwa here? Ndikabva ndazoita sekudaro. Saka ndakazoti ndaenda kumba kwamainini zuva rainge rava kutoda kutonodoka. Saka ndakasvika kwekwea ndokubva ndatoona amainini vachitokomplaina nzara vachiti musikore wese wezuva vainge vachingonzwa kungosema chikafu vainge vasina kudya. Vakabva vati inini kuti ndizokwanisa kudya zvaunenge wabika ndava kuenda kunogara panze because handisi kuda kuti mweya wechikafu chaunenge uchibika unge uchizondirova. Saka vakabva vazobuda panze ndokubva vagara zvavo panze inini ndichibika. Ndakati
ndakati paya pandainge ndava kubika sadza ndopandakabva ndazotora mamvere aya ebere ndikabva ndazomamwaya mupoto iya yesadza. Zvekare paya pandainge ndapedza kupakura ndakabva ndazotora zvekare mamwe mamvere ndikabva ndazomamwaya zvekare mukapu iya yainge iine mvura ndokubva ndazobuda panze ndikabva ndavapa chikafu chiya. Vakatomboti ngatidyei tose ndikabva ndati ndiri right ini amainini ndokubva vatodya paya. Vakati vachipedza kudya ndobva vati ndava kuenda kunorara zvangu. Mangwana acho mukoma ndopavakamuka vachingokomplaina vachiti ndiri kurwara ndokubva vazoendeswa kuchipatara nababa. Vakati vaendeswa kuchipatara nababa ndokubva vazoshayika amainini ava. Ini ndo patakatanga kuona chipoko chavo, asi ini naamai ndisu tega tainge tichiona chipoko chavo. Saka masikati acho iwayo kofini raamainini risati rasvika pamba, amai vakabva vazondipa umwe mushonga wekuti ndinge ndichinwa. Saka vakanditi wainge uri mushonga wekuti ndinge ndichizodzikamisa ana yangu. Mushonga iwoyo ndakatomboda kuurasa but vakabva vanditi ndinge ndichiunwa. But mukoma usiku hwacho takabva tazotanga kuona chipoko chavo amainini. Hatina kana kumborara inini naamai but hatina kana kumbogara tambozvirakidzira kuti tainge tichiona chipoko chavo ivo amainini. Saka amainini vakati vavigwa paya ndokubva tangoramba tichiona chipoko chavo kumakuva. Dzimwe nguva taiti kana tikabuda panze inini naamai taibva tatoona moto uchitobaka pachivanze then wobva wazoputika. So mukwamanashe ivo amai vakabva vazondipa zvekare umwe mushonga. Vakabva vanditi mushonga iwoyo vainge vachida kuti ndinge ndichizogeza nawo. Saka I think kuti ndokundigadzira kwacho kwavakaita ivo amai kuti mweya uyu waamainini usazoafekta inini but unongoafekta vamwe veukama. Uye ndinonzwa tsitse mukoma, zvinhu zvinongorwadza kuti pavana vose vakaberekwa mudzinza, vasikana vose vakadzoka kumarriage, uye zvekare hanzvadzi dzangu dzose marombe mukoma, marombe ekupedzisira, avo vanenge vakwanisawo kuuya kuno kuSouth Africa vanongouya vobva varoverawo kuno. Zvaizvezvi ndine imwe hanzvadzi yangu uyo anondirwadza mukoma because kuCape Town uko kwaagere munoziva rinonzi rombe rekupedzisira. Izvezvi akabva mukundifonera achindiudza kuti kuno kwava nemuroora. Saka ndakatomboti zvimwe kuda kana kuri kunzi ava kugara nemukadzi anobva kuzimu, kunyange zvake akadyiwa mari but at least kana mukadzi uyo achibva kuzimu anenge achingokurudzira kuti dai wambodzokerawo kumusha. But akabva azondiudza kuti mukadzi wacho waari kugara naye ndewe muno muXhosa mukoma. Ndakati ndatumidzirwa mapictures, munoziva inonzi chembere yekupedzisira. Apa ainge achitotaura iye achiti ndoda kutoti ndinge ndichitotenga motikari nemukadzi wangu, iyo chembere iyoyo mukoma. Mukoma zvakangoma hazvo but ndizvo izvi zvatakaita naamai. Saka ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka vanhu vanongoita zvinhu zvavo in secret. Hanzi takatoti tiripo parufu rwaamainini, inini naamai taitoona chipoko chemunhu watainge tauraya but ndokubva varamba zvavo vakanyarara. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndakapindawo muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2011. Pandainge ndiri kumusha ndainge ndiri hure mukoma, ende ndakazoti ndava kuno ndokubva ndaramba ndichingoenderera mberi ndichingoita zvechihure izvozvo. Saka pandainge ndichiri kumusha kuHollies uko ndainge ndine umwewo wandainge ndichiwirirana naye ainge ari hure. Saka ndakazosangana naye muno muSouth Africa but ndakazosangana naye mainge muri mugore ra2016. Pandakasangana naye ndakatovhunduka ndichitoona kutoti munhu ava kutofamba nemotikari. Ndokubva azondiudza kuti iye ane rimwe dhiri, rimwe zheti raainge akabata, zheti remanigeria. Ndikabva ndati madrugs chete awa. Zvino zuva iro raakazondiconvinza kuti ndinge ndichizoenda kunotaura nemunigerian wake, ndo pandakabva ndazodzwa nemunigerian uya wekuti ivo vane bhesi ravo iri riri kuDurban. Saka ainge achindiudza kuti zvinhu zvaainge achida kuti ndinge ndichizoita hazvina madrugs mukati. Zvandinenge ndichingoita ndezvekuti varume vose vaya vandinenge ndarara navo ndinofanira kuti ndinge ndichizotora macondoms aya. Saka ndine kamwe kakula box kandakapiwa
saka ndinoti kana ndarara neuyo wandinenge ndarara naye immediately ndichingobva mukumubvisa condom riya randinobva ndazorikanda mukacooler box, because so ndinewo kwandinogara kuapartment kwandotogara kwakatonaka, but ndinewo base kubase uko kwandinoitawo zvekutengesa muviri wangu, saka ndinototi ndikatoenda kwekwe kumarooms then ndinenge nditori necacooler box kangu ndichingopedza kuitwa bonde then ndinobva tora condom riya ndobva ndatorikanda mucooler box. Saka handizivi kuti iwo masperms acho iwawo anozoshandiswa kuita sei, but ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Saka tinopiwa mari yakawanda yandikatoti ndakambopiwa naye muNigerian uyu. Mari iyoyo mukoma ndo mari yandakabva ndazotengesa stand yangu, saka mari iyi ndakangoipiwa kawani yainge iri 75,000 rands ndo mari imwe yandakapiwa, but nguva zhinji mari dzedu tinopiwa pamwedzi tinopiwa ma10,000. Saka mari iyi pandakaipiwa mainge muri muna 2017, handizive kuti why akandipa mari yakawanda kudaro. Kubvawo ipapo handina kuzombopiwa mari yakawanda kudaro, tinongopiwawo iwawo ma10 pamwedzi. Ividari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu akomana zvakangoma azvo vedu we kubva muna 2016 anzi ndine zvimacooler box zvandinoshandisa zvandinoisa macondoms aya, then tobva tamupa muNigerian iye akangoti kune base ririko kuDurban. Yo zvakangoma hazvo vedu we, vanomashandisei mano awa. Strange things do happen in this world.